By the way, mukomana haasisiri right. Vanokwanisa kuti vamutorere foni ngavamutorere zvinhu zvisati zvaenda out of hand. Ari kuti iye pane vanhu vanogona kungoenda kumba kwake vatumwa veintelligence ati akavamirira akavagadzirira. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vaya vanofarira manovel handei kuzim shona novels or the novel narrative tinenge tiriko zvakare. So mukomana anyora iye ndokuti, it is not a threat, but if your CIOs come to my house, ndine pfuti uye ndinovauraya vachingosvika. So ati iye haasi kuita zvokutamba, ari kutoda kuzviprotecta, ari kuda zvakare kuti social media izive kuti mukomana ari pamoto chaipo. Nyaya yacho yakaoma. Pamwe tinogona kuti maybe mukomana ari kutopenga, maybe achitogowisha through. Pamwe pacho kapa unotaura kuti hey vedwe handisi kupenga, vanhu vanobva vatoti ndo kutopenga kwacho kana uchizviramba. So ameno guys, asi tiri kuti isusu tafadzwa chidawa naRoyal Mint ngavaende vambomutora. Kungovandawo nekuti hanzi pfungwa dzangu hadzisi musheka zveye zvakangonaka, unobatsirika. Nyaya yekuramba wongoti nanga nevakazvinyararira. Isusu tiri pano takutomutyira kuti samanyanga nyaya mada kutanga iyi munoti inozopera zvakanaka here. Tiri kumbozvibvunza kuti amudhiya muri kureva iyi nemicrophone here namashoko here, muri speaker of truth, but pamwe pacho hamuna kuwanza here uswa hwekufembedza uhu. Achasurvive here gore kusvika rapera? Naimi kwatadzai kuholy 10. Naimi he is right. Hapana madrugs apa. Kana mudzimai wako akatsengwa bota rikamwiwa rikaryiwa nedovi, aiwa ndo reaction yacho. Zvino the African alinaka adecide kuti aiwa ini zvangu regai ndiuye nditaure rangu side restory. Vati ivo I didn't want to dwell much on this matter, but since vanhu veZANU-PF vachida kundipusha uye vachipusha the drug narrative, which I'm not disputing, I will highlight the trigger. Chakakonzeresa ndechekuti he wasn't receiving gifts because he was promoting ZANU-PF. I receive my gifts nekuti ane mwana waari kukurisa. So who is the father of that child? That is the story. Asi zvino ukauya uchibvunza kuti mwana ndewani, isu hatina kamhenduro. Kana muchingouya nenyaya, dei nyaya yangotaurwa kuti baba ndiani, nesu hatitoziviwo kuti ndewani. Mufana uya nemhepo achakandwa kuchawagona hapana, akaramba achionererwa. Mukomana haasi right, anonida help. Whatever it is zviri kumunetsa, aiwa iko zvino zvakwana.